Tengerawo tii muriwo mugadheni matoke ndichimurayira achidya haanga waidya iniwo ndobva ndaona kuti ah munhurume angagara uri woga ndotanga kudana nemukadzi uyu ah, muchitopinda naye mumba ah vanhu munhu ndagara ne 4 months 4 months tichitorara tese mumagumbezi Sekuru, mazuva kune zvirwere Aiwa, nyaya yehwere ngati zvatekesera nyika yose. Haikona kudaro. Imi makutamba muchingoti wese wamatora mupinda, wese wamatora mupinda naye. Hani ndakachecheudziwa. Saka kuchecheudzwa Nditori sekamuchizendi nditori smart so. Aha, sekuru, inhema dziya. Dzando dzinonzi nhema dzamune muchinyeberana dzi. Andinoti ndikagwara inini ndikagwara ndikuda kufa bvisa 60%. Ko nyaya yandinonzwa kungoti kure kwemese nzeve dzinonzwa zve. Manzwa nani? Konda ah iwe ungazondibvunza zve ndosaka ndati kure kwemese nzeve dzinonzwa. Nyika yakadai mitivo ine nzeve ine miromo zvese aiwo. Saka ko nyaya yatari yandakanzwa ndizvo here? Nyaya yatari kudiwa kuti kwanzi wakadzoka zve. Ah, hamuzivi. Zvozikanwa nani? Tarakauya kudhara kudhara tarakauya pano kudhara akarambwa nemurume uyu. Sandiudza. Ah. Akarambwa? Zvana tari zvichataurwa mazuva ano iri izvo. Ah, eh. Saka ah. Mapudzi atowira kuvhuna hari zvavo. Hari zvavo. Ndaswera ndichishanda. Mailisa! Chii? Chii? Sekuru yamubetseri kanai? Unobetsera chiya? Yamubetsera musi wemunhu afende iwo. Kupinda kudiko? Sekuru futi. Tochera mvura umana, apa kune tepi yacho. Mailiza. Mailiza. Ndaiti zvenini ndichasvika kumba kwenyu. Kwakanaka. Kwakanaka. Ndine mashoko andakahwa nomukomana wangu uyu. Wandati zvo. Ari izvi. Ngokuti kwai imimi naTari munodanana. Ah, ini. Eh. Ini kudanana Tari kwai zvafamba sei? Zvakatondinetsa kuti ko sekuru maitwa sei moda kuita zvipi pano pamba muchiona adzokawo pose pose paya paya tayangoonawo mwana tichingodembedzana tichingodembedzana paya iye zvino wakuonekera ndohwaushura rakadaro ndikati oh, chirudzi chakati chachochocho chingaitwa nemi Ke makazvitorawo sei? Ndakatozvitora asi kuti mafungira ndaka somunhu ndosaka ndauya zve. Hai mbwa inorigwa pachii? Ndaida kutouya kwamuri mukadai matondigonera mauya. Pamakangonzwa izvozvo manguda makati kweza kuuya kwangu. Sekuru. Saka banda ina ndichagarekedza ndimbonoona mbuya gomo. Aiwa ini nangu ndakapaka pa padeni. Padeni. Uchava mbe kupaka. Kundi handi ndopamba pangu here sekuru. Ndibudise chama. Oh. Mbosvika pambuya gomo. Ah, alright sekuru. Vane mari ka ndiye mukuru. Ah, ndibudise mfana. Alright sekuru. Ndakondifura ndikuona. Eh eh, aiwa. Hapana la problem. Aiwa, isusu mangwana kuseni banda. Eh.